Sabhuku ndoupi? Akaroora ndoupi? Mwana wakuroorwa ndoupi? Akatizira futi. Ababereki vomwana kutizira vacho. Alright. Committee. Mhosva yangu nemi ndeyekuti muri kurodza vana vadiki muchibva machaja. Isusu munyika medu tisingarodze vana vadiki. Tinochaja vanhu vatadza kuti vasazozviita. Imi machaja kudaro mamati zvinobhadhara kwatiri hazviende kumadzimambo. Isati tidyire vanhu kaisu. Tinopa muridzi wazvo. Toda kuti mumhosva iwe uripo futi pakomiti. Uyu. Uchidzidzisa vanhu izvozvo. Muamadya zvinhu izvozvo. Muri anani. Ndonyaya yangu. Atirodze. Tine document reShamva district. Roti mwana mudiki haarodzwi. Underage hairodzwe. Anyone anowanikwa ari munyaya yekurodza vana vadiki angave witness kana kuti achitendera kuti mwana arodzwe ane mhosva. Sabhuku mainzwa mhosva yenyu. Ndakupai. Taurai. Makaitonga sei? Iri muno ofe. Imi makazoiwanira papi? Ndeyenyu nokuti inozodzwa mudariro. Maiti chii? Ofe inonyorera tsamba isusu. Ofe inonyorera tsamba isusu. Tsamba yacho iri kupiya mambo. Agara kana iripo inowanika. Mapuwa tsamba yamambo makaenda nayo kupi? Tapiwa tsamba yamambo baba mukomana. Vakazotaura nababa musikana. Ndobva ramba kuti nyaya iende mberi. Iende kwamambo. Vakagadzwa ritu. Mimi pamainzwa pamaita sei? Ini pandikainzwa ndakatayo ini handitoke nyaya yandaita. Nyangwe pasina kuroorana. Asina handitoke nyaya idzi. Ini nyaya ndingakuita nesikutu. Kasi maifanwa kutanga maigarira kamoita maminitsi muzonaya kwamambo zvatinongo semutemo watikakudzidzisai. Pamusoro changairo vanenge vasiri kunyatsokuita nechokwadi. Komiti iri kuseri ave komiti havazivi. Ave komiti tichisvika tichivasamura vakatudzerewo kuti havazivi kuti nyaya iyi yakafambiswa sei, yakagarirwa pasi nasabhuku nemhuri nemusikana nemukomana. Ichokwadi yekomiti nyaya yamizi. Auiziye? Unoiziya here? Hautoiziya. Baba munoiziya here? Baba? Amiziye? Hamuna kugarira sekomiti? Muri chii? Alright, ko iwe uri chii? Taurisa kachama udo nyengererwa. Mupurisa wa chairman. Nyaya makaigarira iyi. Iwe unga uri peri. Unga usiku. Saka mese misumukai. Mugare mukati hamuna nyaya pana. Mese sumukai. Andi izvozvo. Taura nyaya yako iwe. Uyo mukomana akanzi mwana underage kama yeye utaona mwana yeye yakabhadharirwa abhari kana mwana age saka yeye mukomana chibisa munhu nega kumba kwechi kumskana nembudzi inozoenda kupi mbakumkwati kwa
mukadzi wako tinozokupa jenyuwa iye jenyuwa tatu mukadzi mfano ndakazoti anozokupa musikana wake uyu muna jenyuwa tatu saka jenyuwa yasvika uyo mfano anotsvaga womudzimai wake ndobva ikase ndobva atomushayiwa haazvikuita sei kasi mombe angabvisa akabvisa mombe wakabvisa here mfana wakabvisa uchipani sabhuku ndizvozvo here unokurumidza kutyora muramba ndizvozvo here ndizvozvo bvira nhasi hausisiri sabhuku wangu bvira nhasi hasisiri sabhuku wangu vana we don't want kuisa vana mumasituation anocompromise vana ekupedzera vana vari vulnerable kuvanhu vakuru imimi muripo ndipo tsamba yangu tsamba yakanyorwa mambo nesocial welfare tinokuona pamwe ndo yakanyorwa kunzi to village end ndimo ndoda kuregerera aifanira kuchenjera nyangwe vanhu vanzi vada kutaurirana aifanira kuya kuno kuindire nyangwe yakati kuvillage maona kusereka nyorwa yakanzani chifani unonzani kwemudhara unoyera uchimtupu pamwe uri mutupu wangu unoyere shumba ichi hachisi chenyu shumba chichatembo mubairo tinoda kuti vanhu muite hunhu manotsi ari kuseri kwawaeverenga hasi akwani uchikuda kusabhuku mai nhasi kudzokera kusii uyu komiti uyu hasisi sabhuku kubvira nhasi usafarise usapfeke bhachi ini ndakupfekedza bhachi rangu ndine reason yekupfekedza ndinotosiyana taura nhasi bhachi rakapfekwa nani zvino uda kupfeka zvese zvesocial welfare wapfeka chichi ine muudza social welfare kuti uyu hasisi sabhuku wangu enda kuti kupe mutengo wako iweweka ndokati uyu mwana ane mhosva iyi asi taziva mitemo yedu yemabusha ine musaina mukuru wangu apa ine pakatonyorwa makore pavanzi akatorara nemwana uyu mupana uyu akarara nemwana ari below the age of uyu obva kufarisa kugarira mapepe edu uyu mupana uyu ndipepetiretawo ndipepetiretawo hapana zvauminyengerera bhozi ndopatinoisa example ipapa kuti hazviitwe but handichakwanisa kumuisa example because akaripira mhosva kune munhu aiti ndine authority akasevwa nasabu uyu ndiaiti ndine authority saka iyeyo manje mombe dzandaida kwandiri dzedzia dzaifungwa kuenda kuripira kuna baba vemunhu ndakuzvida kubva kuna uyu iwewe ndiwo wane mhosva muisirei mombe dzake ina dzanyanya baba vemunhu ari sekuru musikana ndini hadhara dzinotsikirirwa nyaya idzi hadhara anenge achitamba zvazvo achidzidyira makapuhwa chikumba kwenyu wakavapa chimfana uyo haana kutendeka wakavaendesere chi wataura ingwani saka manje kuti saka urambire sekuru ndevapi ndovakakubvisisa mombe nembuzi ene mosaina mukuru wangu imi hapana chamunotaura sumukai ndara adhara mukuru muchataura zvenyu oraindati vapei munhu ane right yekupuwa mukana aiwa chitaura yakanganza atorewa ikumusikana izvi zvakasekana zvisezvanechakapinda kana chandakazvikana chamuchipaa
komombe miraika mundani ndikuziva kuti danga renda kuritora kasi nda kuti ndiritore justify kuti sei ndiri kuritora iwe mombe nembudzi wakapani vapi ndoda kupa chidzidzo kamudara handiri munhu anongoita nharo pese pese ndina vakadzi vavo futi aya imhuri kasi iwe uri une mhosva hazvina basa ndikukudira kuti achokwadisa kana asi ndikukuregerera adhara makapinda munyaya alright makaedza dziva negumbo rimwe pasi pakuedza gumbo rimwe makapfuuridza pamazowira mukombo mudziva mwe havana kutadzera amaitaurai muri amai vana ani makachenjeresa akanatsotaura ndevati kuti makachenjeresa ava ndiana unawo here wauya nawo hauna kuuya nawo kazi zvataura amai ndichokwadi kazi zvataura ava wazvinzwisa iwo ndokuwedzera maitora mombe kusina kusainira iwe shamati unoona kuti asisawe pana siya titesu basi iwe mudara wandigumbura singaiti basa redu ndiro kuprotecta vanhu vedu kwete kuti vanhu vedu vadyiwe nani nevana ukuramba uchiramba chokwadi ndozvinozondirwadza kuti kasi isusu hamusi kunzwa language ideni end child marriages anotanga ndiani mutungamiriro munzi mukaenda mubumbiro redu remutemo roti sabhuku kana aita izvi anobvisa mombe mbiri nembudzi ndozvarinotaura anobvisa mombe mbiri nembudzi kana awanika hovha abva pachinzvimbo chake kusarudzo wamumwe ndiri kushandisa bepa riripo iwe verenga mwanangu wanzwisise verenga ningi bhailo redu kuti rinoti kudii takaona kuti dambudziko rakanga rawanda kumasabhuku nesu vatungamiriri isusu ndokunge tagadzira document inobhainda inoshandiswa nemadzimambo mana ukuzvinzwisisa tese vedistrict redu isusu reshamba including kwaunogara ndo ratiri kushandisa rinotaura kuti ini ndovana pleja kuti ini mambo handicharodza mwana mudiki handiti kana kuroora mwana mudiki kana kurara naye zvimwezvo nasabhuku kana any person ari painfluential position meaning ava maeldermen angwa varidzi vemamisha nevatungamiriro munzvimbo zvikureva tese iwe uri mutungamiriri kana wasamusha uri painfluential position unove role model yemumwe mwana ari muraini ndoda kuita kunge baba nhingi vane unhu hwakanaka saka ndingakusiya here nai marume ndofanira kupai mutongo wenyu inoenderana nenzvimbo ndakakuregedzai zviti washaya here verenga yavillage head yes every village head or chairperson or community leader that gets a report of child marriage and fails to report to the head of the chief shall be liable to fine not exceeding 2 goats and 2 cows and 2 goats. Mombe mbiri nembudzi mbiri not exceeding nakuti force kana nakuti ndakachiverengo ichi ndikusiye rumwe zvatika bumbiro redu any person ina kuti pazasi
in sexual relationship with a child within a prohibited degree of guilt of an offense, the offense shall attract a fine of 1 petrol and 1 vote. Ndopana baba avo manje Within a period of 1 month. of 1 month. Baba imi mune mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Baba imi mune mbudzi mbiri nemombe mbiri. Ava vese mombe mbiri nembudzi mbiri apa. Pangana ti 4 pa hesabhuku. Over. Hesabhuku anobva anzi anofanira kustepa down. Bvira nhasi hamusisi sabhuku wangu. Pane munhu, pana secretary webhuku. Mangwana ende munodaidza village meeting. Madaidza village meeting, kansela wenyu ndiani? Zuowa. Mowa mamudzo danzi namambo uya handichamuda. Mowa masarudza pa village meeting yenyu masarudza kansela aripo. Vakuru vangu havasi kuuya, kwaita kuri. Musarudza sabhuku wenyu. Kana iwe wakatopinda handina basa nazvo. Masarudza zviri pamutemo. Musadza committee of 7. Ine ma representative vanoti youth, women, zvichienda bandiko ese aya. Mozviisa kwatiri. Ava havasisiri sabhuku kubvira nhasi. Vanobva vasarenda nemabhokisi avo. Baba ina munosaina ini. Sumuka ipapo. Musafarise kudzipakata hamiri kudziridzi. Kuzvara vana haisi chitema. Musasasa muri kungembwa. Gogo. Muri murume wavo. Muri muzukuru wenyu bachi. Mirei echimbonyarara yamai. Wati murume. Endai kugara iko kwati kutindire mudari. Muise mombe nembudzi. Handidi kudaro baba. Toda respect. Chimina unochiziya kunyengesa mwana mudiki. Hachina anochipindura. Uende eni court achipudzunurwa. Kana uchiziya chinonzi chimina. Ichochi ndo chimina kudya mwana asati adondora. Mango makaisa sauti nokusira chikosoro. Kunyepa. Kunyepa here. Uda kuya muno muchizvikudza. Murovei mombe mbiri nembudzi mbiri. Ndoda kuona anouya achiti wakachaja nyaya, ndoda kukuvhurira dhoketi. Musadaro iwe. Sei uchitishatirisa iwe? Hazvina kunaka. Hamuna kuzviita here? Iwe murume, hauna kuzviita here zvotoi. Makazviita. Munokumbira ruregerero, kwete kuzvikudza. Ukazvikudza ndo ndakushaya kuti urevei uri munyika medu iyo. Unozva ndinogadzira eviction yako. Toda kuita zvinhu zvakanaka. Hatidi vanhu vanodhirira vamwe. Nyaya idzi toda kuti mudzisiye. Endai kumakotsi kumberi kumuona kuti munopiwa makore mangani. Wakagonere neshama. Iwe wakagonere. Wakatadza. Iwe wakagonere. Iwe uri baba mumba kwako. Kana ndatesa shamba ndiri baba vako. Nokukura kwako kasi ndinokuremekedza mudhara. Singaite. Ndinongoramba chiti mudhara. Unozviziva. Ndoda kuti unipe respect. Ukuvanyararidza sei avo ndiwa mambo here. Ambuya ndokuregererai. Asi uyo handimuregerera. Sumukai ndinoda zvinhu zvandataura. Ne 1 week. Kwete 1 month zvirumo. Zvirumo ndozvechokwadi. Handwazvinzwa? Imi ndakuregererai imi. Sumukai mugara. Zviri mupepa zvakanzi 1 month. Handiti izvozvo? Kune murume uyu ndinoda 1 week. Kwauri ndoda 1 month. Kunyanyoziva stereki kunovhiringidza. Zvina kunaka. Unoziva kai? Ngatidhumanei. Ini ndaisa mutemo wenzvimbo. Kasi ndautyora ndati 1 week. Kasi zvimwe zvese ndaisa zvinodiwa. Mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Uchibva wafarisa mhana kuwedzera mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Sabhuku maita basa. Gadzire zvinhu zvangu.